Because ndiri hure nguva dzese panokonetsana kumba kwavo saka ini handizivi kuti We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 774 872063. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Akandituka zvekundidzura zvekuti kana pandikana. Ah, mai munoka ndoda kuti mutaure matukirwo amakaita nokuti nyaya idzi dzekunzi akandituka tanoita nadzo muno tokonere moyanana mugare zvakanaka ndizvo. Asi kana achituka ambuya vambuya kupira dare kusvika muno mudare, that means atuka, handiti? Taurai matukiro akakuitai. 2020 2019 akandudza ndiri musi weSaturday last week, akandudza kuti pamhata pakazara mvura. Anzi? Pamhata pakazara mvura, uri nyini. Anzi? Taurisai, musachemeka. Akachema tochinja dare. Anzi pamhata pakazara mvura, uri nyini. Uri chii? Uri nyini yemunhu, uri hure. Muri chii chacho? Mukwasha. Mukwasha. Ano mwana wenyu ari kumba kwake so? Oh. Ari kumukadzi wake? Ari kumashure. Ari kumukadzi wake. Uyai amai. Ko mune muchitukirwe naye? Madzimai vomurume. Ndati vataure. Anzi matukirwo enyu? Ndobva ndati vataure. Aiti iye aiti mari kutukira ichi. Baba, ndozvenda kuti vataure. Aiwe shamani. Inimi aituka here feya feya? Apa zvimusaturday last week. Varume. Akatuka feya feya. Varume. Hanzi ndakatukwa kuti pamba izvo zvimazvizwa. Ngatiteerere mukomana bhozi kana achituka ati kubuda kwa kuti makatukirwei, tinonzwa kaiye chaivatukire. Vavatukire. Pamusoro edare. Naamai vangu, handiti? Vakataura vachiudza mukadzi wandoshanda naye makomba vachiti iyo kuhura nemukwasha wangu haunyari here? Mukadzi weye paakafonera mumwe mumwe anotengesa makomba, handiti? Ava vaitaura vachiti, "Ah, zvandoitwa namba Jaden zvandibata mwoyo." Handi vari vambuya vangu inini, handiti? Ndobva ndaudza mukadzi wangu kuti, "Ah, amai, amai Jaden, tsurai amai Jaden, handiti? Mashoko akutaura aya achandisvitsa pasiripi." Kwakwatura. Pekutaura kuti ndikudana nemukadzi wemunhu, vataura kudaro. Yapera zuva, ndinofunga paita 2 days, ndobva ndanzwa nyaya itaurika nemukadzi weyo kuti, "Ah, nyaya ame akati mugadzirisa." Vataura futi ambuya Jaden, handiti, kuti pakazara vanhu kuti ndikudana na nemi, murume wangu akanzwa anoti kudii? Shamwari, zvawabvunzwa ka, wakutaura zvimwe zvakuda kutirasa, nokuti amai ava vati mukwasha akandidzura, zvikanzi namambo ava kana muchingoti mukwasha akandituka, toziva kuti makati kudii. Saka vazotaura kuti akanditi zvakati, wakavatuka here? Ndonyaya yakuirwa nambuya vako apa. Pamusoro dare, ndaida kutsanangura kubva pakatanga nyaya. Watuka here? Handina kuwatuka, ndakati handina kuwatuka. Ndakaudza kuti inini zvanyanya zvekuti boza wakamboti pamwe mukadzi anditi ndakati nani Nina, handichaziva. teerera. Ndati mama panouya ambuya vako wakawatuka here? Handina. Mama anzi ndakutukai. Uchapupu huripo. Ngachiuye. Iwe usatambire dare. Ava ndaambuya. Chapupu chakauya. Handina. Ndinoimba kuti handina handina kuwatuka. Chapupu chakauya. Unoti kudii? Ah, ndinomira nezvandakataura, handina kutaura. Chapupu ngachiuye. Chapupu. Akatuka here? Hongu. Alright, chinyarara. Ani ndiwe waunoenzera naye? Chinyarara. Shamwari, saka baba wako naamai vakasiyana? Wauya naniwo? Naamai vangu nasi. Ndakai baba, ndakai mauya pano, mauya kuzopupura chokwadi. Titaurire zvamakanzwa zvichitaurwa nababa Jedeni. Taurisai. Taurai. Sere vanhu vese vanzwa. Vakati vakaendera mberi vakati inga yakakurisa. Asi amakabata imi mazwi. Ambuya vakangoti waita basa mwana sezvakambokaona, ari sezvaukaona pamwana wangu kuti pakazara mvura nenyoro. Nyaya yacho iyi. Waramba here? Pamusoro dare. Dai Andifunze tava ndaambuya vako. Munhu wako wakuudza uchikorera. Usaite masungatenzani. Pamusoro dare. Dai pauya chapupu chimwe handiti awa ndaambuya munin'ina waambuya. Kwavari kusumudza uroko ndiana? Awa ndaamai. Ndamai. Havape mukana. Taurai mukana. Pamusoro dare, chana ndichikumbira chekutanga, ava vari pasaidi pangu, mukurungai wangu. Mimi nangai, taurai kuziva kwenyu pamusoro penyaya iyi. Asi mukurungai zvokuti chii? Nangai panyaya. Ndichifambawo nezuro inini pamashopu, ndogara kuBhuru, ndakatoya ndanzwa nyaya yemwana wangu. Ndichifambawo nezuro pamashopu ndakanzwa kuti kunyeperwa, mwana wako haana kutuka kudaro. Manyarara. Amai mugara, mogara kupi? Muna chamakanzwa. Uya mugara uko. Enda mogara kuna amai Kavhuna. Ah, imimi. Ah. Amai, sungai muye kuno. Amai Kavhuna. Vape kugara pakanaka. Munhu kana asipo apo wotanga anga arima. Makadzigama amai. Idzi dzinokukanganisa. Teererai pakukanganisa mwana mumugadzirisa. Yes. Imimi haarare nemike waanorara naye ati hesi kasi vabva mupamba pamwe chete. Hamunabva pamwe chete? Tabva mumwe chete. Imi mama itai mumwe. Ah, vabva pamwe chete kwakadhonzedzana gumbezi. Nhasi. Asi mabva Kwete mangwana, nhasi. Imi kuti kunyepa. Ndakaudzwa. Ko vanhu vakada kukufadzai, vada kukurwisanisai. Madii kunzwa kuti mwana wenyu achikorera chete. Uyu ndo anoenzera naye ka. Naiwe akatuka kuti kudii? Dzokeredza vanzwa. Pamusoro dare, akatuka kuti vamhata vamai vako, dako ramai vako, enda kunovaudza izvozvo. Achibva azosangana nawo feya, bva vahudziridza. Akatanga andituma inini, achibva azovafonera, achibva abva pakuvafonera ndokubva achienda parodhi tichida kunovhunza nyaya yacho yakaitika yatsanangura, achibva atanga kuatuka. Dai murimi mainzwa sei? Zvamakapfekera hembe zvamai, zvandakapfekera tirausi. Sozvo zvadonongodzwa. Ko manzwa sei? Zvakaitika vanga vari Ndati uyu mukadzi uyu vanorarama vese ava. Handiti ndowavo. Atanga atumwa. Hapana munhu andaroverera murume wake. Kana murume akanzi mbavha anomurambira ozvitsurani. Uyu akutaura pachena. Vanhu abva mumba mumwe chete, hamuna kubva mumba mumwe chete. Pamusoro dare. Hamuna kubva mumba mumwe chete here? Ndabva mumba imwe chete. Awabikirwa nani? Kumba hakuna kubikwa. Hakusi Ko nezuro wabikirwa nani? Hakusi kubikwa kumba. Pamusaka pei? Pamusaka pei? Panyaya idzodzi hakusi kubikwa. Panyaya dzipi? Idzodzi dzikunetsa idzodzi. Mazvinzwa amai. Panyaya dzipi amai dzikunetsa? Saka kugara Siyai nyaya idzi titonge nyaya muno. Teererai. Amai, uyu akatukwa. Ava ngavanzwisisa. Level yekutuka kwaakaita isati yaaccept muno mushamba hatibvumiri. Hatizivi vana vambuya vedu zvavanopfekera hembe hatizvizivi. Hatizvizivi zvavanopfekera hembe. Kasi tikufunza zvavanopfekera idignity yekuti vasaonekwe. Hatisi mombe, hatisi mbudzi. Tiri vanhu. Uye tikabva kupi? Inini hangu handisi muEnglish. Handidi kuteera izvozvo. Muno matifambe takapfeka mapenzi muno. Saka hatibva hatizotukirira zvemukati mechi mezvinhu zvatikapfekera. Iwe unoda wotyorera ka ndachapedza kudhara. Ndokutorera ndoda kupostponda nyaya yako ndokutorera munhu mutown center wouya ndokurova mombe seven. Ukuda here? Pamusoro dare. Ukuda here? Ndotenda neizvozvo because handina kuwatuka. Wakawata wangu aripo kunzi dai panotumwa munhu handiri mobvunza pamashops zvakaitika pamashops. Iwe, iwe, pamusoro amunyarara manga uyu ndiani uyu? Mukadzi wangu. Chari kukuroverera chii? Unoda imwe munhu umwe kumashops anokunda mukadzi wako aunorara naye. Ataura kuti ndozvawakatanga kumutuka iwewe. Ukazoenda ukanotuka amai directly. Unoda mumwe unoda mumwe akaita sei? Haumwe wayo. Handimwe wawo. Dai wanga uri mumwe fanike uri mwana wangu so. Makuwa wakaudzwa nemukadzi iyeyo wakatora sechiwani. Ndozvakaitika izvi. Mirai. Makuwa wakataura nemukadzi iyeyo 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 wacho wakatora chokwadi. Pamusoro dare. Ah ah, pindura mubvunzo wangu. Wakatora chokwadi ka makuwa wakataura nemukadzi iyeyo. Amai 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 Jede. Ndo wacho ambuya avo. Amai Millicent ndo. Amai Millicent zvavakakuudza here kuti ndozvataura ambuya Jede. Ndechokwadi here? Vakanga vari pai futi vakaitaurirana. Chidadiso chavai vava Millicent ava kuti vataurire murume uyu pakati pavamwe varume vese achimbori chii chavo. Chakamupa kuti anyatsogutsika ndaona kuti imba yangu ndeyemakuhwa. Amai vacho vakanzwa makuhwa, iyeye akanzwa makuhwa. Chakamupa kuti anyatsogutsikana kuti zveshuwa munhu akutaura chokwadi chizochokotuka ambuya vane mukadzi wauri kurara naye. Akanyatsobata chokwadi chakaita sei chakamugutsa kuti azonotuka amai ava vane mukadzi asiri wavo. Ada kupindura, pindura ako. Ya pamusoro dare. Nyaya iyi haizi yekutanga. Ini ndotengesa oil patown center. Pamberi pesafe station ndaikrosa chinhonga zvigubhu zvekupekera oil handiti pane musikana kwagapara akadarika ndichinhonga zvigubhu vanhu mose moti makadii handiti ambuya wangu handiti wakabva wamira namwe ambuya anotengesa uchindiona handiti zvakanzi mukuona sei bajeri uri kuita chihure pamberi pangu zvakanzi aiwa kungani vanhu vamhoresana chinhonga chigubhu chakunhonga wadanana papi Ndosaka wakazotuka nokuti iwe inzwa kuti uzosvika pakutuka zvakakudzamira kuti ambuya vangu vari kuramba vachindifudza kuda kuti sore nyaya dzimwe dzinoitwa munomu dzinotadza kudzibhadhara ndaambuya vangu ava saka havasi ambuya vangu rega ndivatuke ndozvakakugumbura. Vanogara kupi amai? Vanoramba vangokutarisa chete kungotarisa mukwasha kuti vakuite. Nhai mugara kupi? Moita basa rei? Ndogara mutown center. Moita basa rei? Ndoita zvekutengesa. Kupi? Ndinotengesawo peturu. Peturu. Saka mogara mangotarisana chiri kuite. Ambuya wako vanoteya kana after wapedza kuvaonerera chimwe chii chawakazoona kwavari? Taura. Because wakaonerera kana kutuka zvinhu zvawakaona. Pamusoro dare. Makabvunza kana vanhu mutown center handiti kuti handina kuvatuka. Ndanosaina tingaweste nguva. Iwe shamwari usati wasiyana zvataurwa namambo. Ambuya ndosoro zita ravo. Atezvara ndosoro zita ravo. Atete ndosoro zita ravo. Zvino iwewe kana uchiramba kuzvipeta kuna ambuya vano mwana aukagara naye uri kudii? Dai wanga uri munhu anofunga zvataurwa namambo so wangoti sorry munhu wese anotadza hapana munhu asingatadzi even isusu tiri kutonga tinotadza but kana ndatadza ka ndinofanira kuadmita kuti ndakatadza ndotaura vanotenda zvino unoramba kusimudza ruoko chete kuti ndaunozama Mirai makanaka. Mirai mushe kuti amai imi. Alright, ndibvunze. Garai mushe. Ini ndakanganiswa naambuya vangu. So. Tsikai zvakaita zvamai. Yes. Ndakanganiswa naambuya vangu. Ndinoita kuti I don't know. Hauna here kuna confront ambuya vako. Kuhambidzana navo. Hauna here? Yes or no? Hungu kwete. Inini hauna here? Hungu here? Hauna here unovabvunza kuti zvamukutaura hauna here? Ndakavabvunza. Hauna here mumwe munhu waigona kutuma kuti akuyananise? Ndaenda naamai vangu anditi kuti tinowirirana handi amai vangu vari kumashure uko. Akatanga kuita hondo ava achirwa nemukadzi wacho. wemukadzi wemunhu saka hapana kwanisa kutaurana mashoko akanaka ndopakunzi Amai avairwa awa mukadzi wangu airwa nemukadzi wemunhu mukadzi wavo aiwa mukadzi umwe munhu wamimilicent mamilicent vacho vakunzi ndiwo vakudana navo Aiwa mukadzi wako ka. Aiwa mukadzi wako ka. Chii changa chaita vanhu? Wakatanga wachiti mandirovesa. Mandirovesa ka. Ndiwo kwangwa mukadzi. Kwangwa mukadzi ka. Saka Panyaya iyoyo. Pakubvunza nyaya mairoverei. Waziva iwewe kuti amai ambuya ndo vataura mukadzi wangu wakuroverei. Ndakamuudza kuti unazoramba zvira ambuya Jaden wakunditsorera mabasa. Inini nyaya yekuzonzi izonzi pandakwirwa dare. Wandinzwa mubvunzo wangu? Ndati ambuya Jaden ndo vakataura mukadzi wakamuroverei. Pakupindura kwake ndabvunza kuti tsura ambuya Jaden nangwa sokwatsura. Mashoko aitaura ka. Taura mashoko acho kuti mukadzi wangu ndakasvika kumba ndikamuti ambuya Jaden vaita zvakati zvakati asi ndachikumbira kuti unotaura. Ngatisevhe mashoko titonge dzimwe nyaya. Iyi nyaya yekutuka ambuya. Everyone anoda kujustify kuti ndavatukirei nokuti ambuya havatukwe kudaro. Saka uyo anoda kujustify kutuka kwaakaita ambuya. But anyway, ngatimupe kuti akumbire regero nekusavatuka kwacho vakumbire regero. Amai ndokumbira. Pacheya. Unobva kuye. Amai ndokumbira regero pazvizvi zvakaitika. Zvipi? Handizonzwisisa. Amai ndokumbira regero pazvizvi zvakaitika. Zvandakakutuka izvizvi. Zvakaita sei? Zvandakakutuka izvizvi. Ndezvipi? Kouyo kumbira regero ko. Ndokumbira regero mukadzi wangu. Wamuita sei? Ndakamurova. Eh? Ndakamurova. Uchimurovera amai ani? Kurovera amai vake hazvidzimbe. Amai garaya. Ini ndakada kukutonga zvandinofungidza kuti wakaita mhosva yako. Hauzondida. Vanotovhara zvavo maningi apa. Ndotanga ndakutonga nokuzo. Ndongozi to be continued. Ndakakutonga inini ndichitaura zvandinoda kuti upe amai apa. Hauzondifarira. Asi handinodi kuti undifarire because ndoda kuisa unhu mukati umu. Yeah. Amai mude. Pamusoro pedare. Ini hangu kana iye handizivi kuti angagona kuti asiye mashoko ake. Asi zvinondirwadza nguva dzese. Because anonditi ndiri hure. Nguva dzese fana kwanetsana kumba kwavo. Saka ini handizivi kuti Madzokera kumashure. Imi mafanana nani? Mafanana nani manje? Ndabvunza kuti imi muri kudei? Chete. Chete. Nyaya ndatonga kudhara. Kama akatochema but nyaya ndo iripo. Ndoyatototarire zvayo. Ende todanza. Ndakati ngaandiripe hake kana akatsvaga mari yekundiripa kana mombe nhatu achindiudza kuti pamhata pangu pakaita sei. Mombe. Miisirei sezvavareva mombe nhatu. Inini ndikutoshaya mhuka yataura asi ndaiona. Izwi iroro rinonetsa kubatanidza kana ndo muva mumi riri papi? Riri papi? Izwi iroro riri papi nanini? Ini ndaikumbira ka. Paitsvagwa na vanhu asi hama handiti. Womira wachiita Inini ndokupa mukana. Dare rine nderako. Unogara mushango. Dare rine nderako. Kasi zuva ranhasi une mhosva. Mhosva yaunayo ndeyembudzi mombe nhatu. Mombe nhatu dzokutuka kuti amai ava zvawakaona zvisingaonekwe nesu vanokutongai. Ndisu tofanirwa kuona vanhu kacho. Zvino ime makuona. Muisire nhatu. Anonoita anodzoka kudare kunoku achiti mambo Kana une nekuti question. apiwa izvi ndo zvapupu zvangu. Kana une question unozwa chira unosaina kudzoka kuti question. Dzoka ukumbire ukumbire vakudzikisire kuti. Kurumidza ka nokuti kana ukaregedza kwandiri nini nini mhosva iripo. Ini chandaitokumbira ndekumbira amai vangatokumbira. Pamusoro ndini ndiri kutaura kuti pakutuka kwaakaita kwaari kuramba andotuka. Saka munhu akamusamona yarapo akamubvunza kuti mhosva yako kuibvuma here. Akati eh ndichiri kutoenderera mberi nekuvaka kutuka kwacho. Ndizvo here? Ndiye akataura izvozvo. Iye akuramba kuti akataura. Sei sei hatisi kuramba tikatsvaka zvako iwewe ka unoshanda mubasa mamambo basa rako ndokupa samoni zvimwe zvese zvekuti wakati unoita chapupu unogara pautausende inini handisi kuda kunzwa chete muisire mbudzi nhatu mombe nhatu mombe nhatu madziisa muisire ma 300 dollars pamombe asi amai kamuda kumudzikisira mukwasha ndewenyu achine mwana wenyu. Inini ndinongoda nhasi chai ndogona muisa chiketura mangwana saka mumba mangu toanofa nenzara. Saka inini ndinoda kuti muchaje zvinhu zvamunoziva kuti zvinobva kumukwasha. Aiwa, izvo ngazviise izvozvo nekuti akanditi kana mambo vacho mukaenda kudo kuda kuvatenga nekuti mari yangu ndinayo. Saka iye ngaangoita sezvaakataura. Muisire mombe nhatu. Mapiriyani. Ndinotenda nekuya kwenyu. Ichi iyo zita rekuti mambo iri munenge rapinda papa saka munenge muda kunyangadza chete. Baba achakutaura zvakawanda. 28 ndoda kuti uise mombe imwe chete. Asi ndandine nyaya. Mitembo hatidi kuramba tichidzokera mashure. Aiwa, ndakuvhara. Musi wa 28 una nemombe imwe chete 300 dollars. Momupa end of August kupedzisa mombe ngani? Mbiri. Wakataura after ini ndokuwedzera imwe mombe. Amai, vana ava makavarera zvamuda kuita izvi anokunyadzisai. Musamude stereki zvokupa vati moteera zvotorwa patown center. Iyo town center mozoti yakawanda mahure. Ndoizisaka nyika yangu. Ndiyo yandinoda kuti ti straight. Iyi nyaya haisi yekunyepa. Endai dzokera kumvurwi. Munoita kuti mambo kuno kwaaiva arova mwana wangu 3 mombe ndikutoziva. Handite zvemafana. Hapana munhu izvi ndozvakapfekera hembe. Sumuka munyin'ina kuenda. Wakangotaura after inini ndinogumbuka ndikuda uende. Tipei vamwe. Nyasha Kajawo. Brighton Ndiwani.